Allo vazukuru, zviri kudidi? Muri kundinzwa here? Just confirm kana muri kundinzwa handiti? Kumbira mungoconfirma kana muri kundinzwa zvakanaka. Can you please confirm kana muri kundinzwa zvakanaka? Right, vachada kufona vachitsvaga vanhu vavo, phone number ndo dzandagara ndaisapo. Vada kufona vachitsvaga vanhu, phone number ndadziisa apa, phone yachona ndinayo panapa. So nhasi hazvisi kuzombonetsa, nhasi ndaswera ndakarara. Alright, thanks very much for confirming. Ko vamwe muri kundinzwa here zvakanaka? Muri kundinzwa zvakanaka here kwamuri? Nhasi ndaswera ndakavata vazukuru, kuri kutonhora. Weekend yeholiday handiti? Right, Manas Chibanda, Manas, zvukudii? Kuri sei kwauri muzukuru? How's everything going? Thank you very much. Thank you so much for your support nekusupporta. Guys, let's go and subscribe to Manas Chibanda ku YouTube channel yake handiti. Tino zviri kudii? Tino kuri sei kwaMutare? Tino muzeni kuri sei kwaMutare? Zviri kufamba here zvakanaka? Love more Chingomai Gwenzi. Thanks very much love. Zviri kudii? Kuri sei kwauri? Right, Tendai Chengeta, how are you? How's everything going pa South Africa po? Right, thank you very much. Nekonfirm ndiri kunzwika. Offness taguta zviri kudii? Thank you nekonfirm ndiri kunzwisa. Masi madori zviri kudii? Zviri kufamba here? Priscilla, how are you? Mukadzi ndiye wandafambira nhasi. Nhasi ndanzwa nongotsvagira vamwe. Nhasi ndoda kutozvitanga inini. Nhasi ndoda kutombozvitanga inini. Emily Jomboro, zviri kudidi? Kuri sei kwauri kumuzanzi uko? Talendo Fantano, how are you Talendo Fantano? Plexi Nyambo, how are you? Zviri kudii? Kuri sei kwauri? Right, ngatingoshare live stream yedu ka. Unokwanisa kubaya pashare button wobva klika stream yedu wonoshare even kungari ku Facebook handiti, ku WhatsApp, just share kuitira kuti vamwe vanhu vauya handiti. Right, ndakutotanga nekutoinvita vamwe. Let me put nasi takaimprove our video. Nhasi hakuna zvakawanda ndakatongozoita option yekushandisa zvinodhura zvachona. Zimbabwe vanodhurisa zvinhu zvinodhura zvakaoma. Nhasi tiri kutongoshandisa zvinodhura. So vazukuru mofanira kutozombotengawo airtime. Mofanira kumbotenga data. Pane vamwe vazukuru vangu pane umwe muzukuru wangu ari kuUK watakatsvagira munhu wake, hanzi imba yavo. Ndiringoradzwa maphotos. Nhasi vati vanenge varipo, mushow varipo. Vari kundiradza maphotos. Rudo ruri kutsva. Ikoko rudo ruri kutsva. Vazukuru vangu havanisi kuvaona musha, vanenge vakutogara vese vanhu. Takavatsvagira imba yavo is it 4 months ago? 4 months ago pavakawanana. Vanhu ivavo vanenge vakutogara vese chete. Vanhu ivavo handisi kunatsoona zvakanaka. So nhasi ndiri kuda kutotsvagawo wangu wandinotogona kugarawo naye handiti. Ndoda kutsvagawo wangu. Saka zviri kudii vazukuru? So ndaisa link, I've just dropped the link pasi apo. Link ndaisa pasi. Vada kupinda mustudio, come. You're welcome. Inino ndinonzi Saint Stephen handiti. Saint Stephen is my name. Ndiri kutsvagawo mukadzi handiti. Mukadzi anorenja from 18 years. From 18 years, 18 years era rinotenderwa kusvika ku 18 to 50, it's okay. Between 18 to 50 I can manage. Handiti, ndandigare ndazvitaurira. Right, phone number ndo dzandaisa pascreen. Zim number idzodzo. Tichazoisa WhatsApp number munongotibata kana tapedza show. Thank you very much for coming. You are free. Ndadonedza link.
chando chachona chiri kuda munhu wazukuru hanisi kuda kunyeperai. Kwakuri sei kumachechi, kune vaenda kumachechi iri seholiday? I know iholiday kuna vakawanda workers day holiday, handiri holiday yevashandi. Vashandi vedu tichiti thanks very much nekutishandira kwese kwamuri handiti. But muchishanda mozoti tiri kuda data tiri kuda data. Handi izvozvi show yedu yanani video redu riripo handiti. So ndadrop a link, vada kupinda mustudio, you are welcome. You can just go to the link mouya tombotaura moshedzawo vamwe handiti. Dedzanai masingu tizogovana panapa masinguru seni, so ichingouya tizogovana panapa zvidi zvifambe. Ndaisa link, ndatomirira. Alright, ndine vazukuru vangu vakandibata vakati wandei handiti. Ndine vazukuru vangu vakawanda vari kuti aiwa sekuru, musati kanganiwo nesuwo pamastatus. Ina hangu zvemastatus handina basa nazveni handiti. But that person, the other one was much concerned achiti sekuru ndiri munhukadzi, ndiri kutsvagawo muchinda ari positive handiti, ane status iri kuti positive, because handidi zvekuti umwe munhu azochema neni mangwana. So musatya zvekuti inini ndakamira sei, status yangu hazukuru saka ndozodii, hazvina nebasa rese zvanditi. Munenge muchitaurirana muchiwirirana. So pane vada kupinda mustudio, I've just dropped the link. Uya mustudio tizotaurirana. Vada kutaurawo nasekuru, sekuru varipo, tobva dai handiti. Ndagarisa sina kumbohwawo kuti zviri kufamba sei. Ndagarisa. Alright, this stream ndokukumbira kuti musaone nemanyarikani, please. Ndagara ndakupai warning. Ndinodzokorodza musaone this stream nevanyarikani handiti, kuitira kuti musazoti kosekuru ndeipa handiti. Because tine chitaurawo ka tiri vanhu vari munzara tiri vanhu vari munzara, saka vanhu vari munzara vanogona kungotaura yese yavanenge vatongotaura. Nhasi ndiritori mubhedhi zvangu, I mean bed sleeping. I think I'm much comfortable kana ndakavata sezvo. So ndadropa link. Vanhu kana vasiri kuda kupinda, vasiri kuda kuuya kuzoti aufa sekuru, kana kutaurawo kuma link kunonzwi kuma comments kuti uri kutsvaga munhu wakaita sei. Wasununguka ngotiudza kuti uri kutsvagawo munhu wakaita sei handiti. Dzikaita 12 minutes pasina pinda nekuda kwekudhura kuri kuitawo data ka tongovhara stream yachona. Mariona here link, nobody is even communicating. Mariona link. Inini ndazvitaurira ndiri kutsvaga munhu, ndiri kutsvaga munhu wangu handiti. Kana pane ari kutodawo kutombotaurawo nasekuru, you are welcome, you can come through to this mustudio. So ndotomboona kuti ndichiri kugona here kutsvetsva. Ndotomboona kuti Alright. Hapana munhu, hapana ari kufona, foni yangu haisi kurira. Saka yo. Alright. Chii chakuitika futi? Alright. Zvadzora mwando makuuya ka. Ndozvandinoda izvozvo. Right. Welcome to the studio Msukuru. Edi? Zviri kudidi? Hapana. Kuri sei kwauri? Kungodaro. Handiti? Aiwa, zvinofadza kukuona muchiuya so Mzukuru. Taura nasekuru. Aiwa, ndimi sekuru vedu. Tingagodi. Hapana, kuna vamwe. Tari pamwe sekuru zvavati mbuya vavapo tikati makuwa oita mashoma.
kwani mbuya pakaita mbuya kana nekutondoona ndichiuya panapa pane pachawike. handiti kakule. Saka taura neni, uri kutsvagawo akaita semuzukuru ane makore mangani, ari kupi? tibve tatokupa wako izvezvi. Pane vasikana vakatomirira kupasi. Aiwa inongopindawo muchirongwa sechakule vangu kuti achinge achijambi. Aiwa handisi kutsvaka. Aiwa. Ndozotanga kana maita semi. Ndozotanga kutsvaka kana maita semi. Waita seni pachi? Pakukura. Usantaurira. Iwe uri mudiki here zvekudaro? Ndiri mudiki. Alright, kana usiri kutsvaga ndichazokutsvagira. Rega ndimbotora makosi. Alright kule. Thanks. Sharp. Hello, Pasein TV. Shekuruka. Ndakubatsani. Ndikufuna ndiri kuLondon. Imi madi kutsvaga munhu ari kudiaspora. Ndiri kukuwacha izvi zvangu live. Ndadi kutsvaga munhu ari kupi? Ari kudiaspora. Ko ndogotsvaga ari kudiaspora zvobuda here distance? Sekuru muri right here. Ndinofara wakadii yako muzukuru, takakuteerera zvedu tiripo pachirongwa. Aiwa tiripo. Nai sekuru. I've got a request. How much would you charge me? Ndida kuti mundisiro request palive then ndiri kutsvaga full house to rent kuZimbabwe. Haiwa, hazvichajiwe. Uri kuda imba ndotori nayo full house kana uchida. Chizondifonera after program. Ndandafunga kuti wafona you can call me after this program and then we can talk. Okay, sekuru. Ndiri kufana because ndiri kufana ndiri kuLondon nezvinezvi. Alright, ano pakanaka totaura. Okay, thank you. Okay, thank you. Bye-bye. Right, vazukuru, phone number dzedu ndo dzandakaisapo. You can call us. Vandauzotaura nasekuru dzimwe nyaya, you can call me after tapedza program. For now ndiri kuda vari kuda vanhu vavo. Ndiri kuda vanhu vari kutsvaga vanhu vavo. Anditi? Ndiri kuda vanhu vari kutsvaga vanhu vavo. Musandibhipe kani fonai. Musabhipe fonai. Anditi? So Nancy zviri kudi? Kuri sei kwauri Nancy? Right, ndamirira pane vamwe here vada kupinda mustudio. Pane vada kupinda here mustudio. Ndiri kuisa link kune vachangotibata. Pane link riri kumusoro uko. Anditi? Ndiri kuti unouya woti Kadeya sekuru ndiri kutsvaga munhu wangu akadai isi tobva takutambidza munhu wako. Anditi? Right. Kwaniko pane zvanga zvakuitika ipo paya pandakadai messages achona anga awanda. Anditi? So let me take this call. Hello caller. Hello caller. Hello. Right, kana takufona kati ngatitiraye kuti the other gadget inge ine volume iri pasi. Anditi? Tunoisa volume pasi kana kutodzima pa the other gadget. Right. Esi Slim Shamiso, zviri kudi muzukuru wangu, kuri sei kwauri? Alright. Esi Sandra. Kule muri sei? Tiri bo, zviri kudi muzukuru wangu? Ndiri bo, kuri sei kwamuri? Aiwa, kuno right. Ameno kwauri? Aiwa, kuri bo zvekuti kuri kutonhorera. Kuri kutonhorera nditi? Ya. Kuri kutoda munhu. Kwakadaro kune uchitongoda zvemunhu, hakuna imwe solution. Yapakaipa. Taura neni. Toita zvakadii? Kulemera nimbotiza. Sandra batiza anyara akambotoda nimbotiza. Udzoke Sandra uzotaura nyaya yako muchemu. Right. Right.
So ndakamirira zvikuru, you can call panhamba dzinotevera, nhamba dzatinoisa pascreen, ndobva unokwanisa kufonera, handiti unogona kutifonera panhamba dziri apapo, wotaura wotiudza kuti uri kuda munhu akaita sei, kuona kuti kudhuze newe hakuna ari. Inini ndanzi nditsvage abroad, amene kuti abroad ndomuwanhu wekuchando ndozomukwanise ndozomukwanisa rwekuchando. Wekuchando anozonetsa alright. So pane link kuti pane vada kupinda mustudio, uyai mustudio. Pane vamwe vandamboona vangu vachida kupinda mustudio, kupinda 1-1 handiti. Tikaona kuti your match is here, tinobva takusanganisai, mobva maita zvinhu zvenyu, mobva maonana. Sevamwe vazukuru vangu vari ku-UK uko, ndiri kuonerera ndiri kuonerera. So you are free to come through. You are free to come through, vazukuru. Vari serious chete. Kazhinji ukaona munhu asingade konzi kudi kuonekwa chichi ari dangerous munhu iyeye. Anenge ane zvimwe zvimbada zvake zvaanenge achiviga, asingade kuti vanhu vaone. Vanhu vanoda vari kutsvaga zviri serious vanongoyapo panapo vatongoti tauye. So WhatsApp number ndodziri apo, but WhatsApp number munozondibata after the program. Handiti? Hilari vimbai zvekudi. Hanzi makatinyepera, ndakaunyepera yekuti china sekuru havanzi vanonyepa, vanhu vakuru havanzi vanonyepa, vanonzi makaresva kutaura. Handiti? Hanzi ndimasi ari kudare. Right. Hanzi imi musangoti sekuru makatinyepa kudiko, siyai sekuru mana taura zvako kondo nai vanhu vakuru hatinyepe, sekuru havanyepe, sekuru vanonzi vakaresva kutaura. Chiuyai kandamirira vazukuru. Ndamirira mustudio. Handidi vanhu vanozouya kuinbox vachiti kuinbox mazuva handisi kupindura. Especially vanhu vanenge vari pashow nechitokuzivai zvangu kuti wanga uripo. Handiti? So ndiri kuti uyai mustudio tigare tapedzerana, tibve tapanana vanhu. Sezvo zvizvi ndine vamwe vazukuru vangu futi vandakasangana navo kuno kuHarare, vatakasanganisa. Vazukuru vangu vachiri kutotsva. Imi muri kuziva kuti programu yenu iri kutoita, vazukuru vangu vakatoita movie ndokutotizisana. Musazondirova vazukuru vangu ndakupundura gore renyu, but handitaure mazita, so no one will know. Handiti? Ndakatoona kamimba kanenge kakatobata ipa. Sarura Wako Kadeya ine maresults. Sarura Wako Kadeya initori nemaresults. Ndakaona madhamu vari kutori nekamimba karatidza kuti kadiki kane kuma-6-5 months ikoko. Iwo uchirega kuyozoonekerwa panapa uchingozvoona sezvokutamba. You can call totaura. So that's why tichiita program inega, because indotoziva kuti panapa zvinhu zviri kutofamba. Imi ndimune musingazive kwamuri ikoko. So far ndine vanhu vari kunatsopisa murudo wemimba ari kuno kuHarare nevari kuUK ayo vari kugara vese. Hasi kuda but zviri kutoita. Vamwewo mune muchiti ndiri kungoda vanhu vekungodai navo. Hatirambe futi kunzwanana kwenyu, vanhu vakada kungoitana so nguva inoi kurutonhora munotibata tobva tatokuconnectai. Phone number ndodzandaisapo kuna vanoda kufona, you can call and then tobva tataura. Hanzi MBC hanzi kule hai nhasi ndepe kupfimbana, regai nditeerere ndiri kuteerera zvondifungisa mazuva angu ndichiri kunyanya tsamba phone landline and phone booth. Mazuva aya anga akapenga. Kusunyepa. Tsamba. Wakambonyora tsamba here muzukuru? Wambonyora tsamba here muzukuru?
isi takadzinyora tsamba isusu tichatanga mafomu 1 kumakore gore remhashu riya zvazvakaomba tichinyenga netsamba handiti so vazukuru havasi kuda kupinda mustudio nhasi. What's happening ndrodropa link again, ndrodropa link pakasaita anopinda mustudio the next 2 minutes tovhara zvedu because data rudo. Ko vazukuru chimboitai mutenge data like on a serious note chaichai. Ngatimbotengai data vazukuru, timbopota tichitengera data tichiita malive stream every weekend. Ozvinezvi each and every weekend tinenge tichiita live stream kusanganisa Sarura Wako, Kadeya Deya nemamwe anenge achiteera. Next weekend I am sure tichange tiine takabatana nevamwe. Tichazokuzisai zvinoteera, tichazokuzisai zvinotevera. Edi Elizabeth Mutate zviri hanzi chiri kutotsva ipapo, chiri kutotsva zvana achitopisana mudzimbo vanhu vakasangana ipo pana. Ndonzwa vamwe vanhu vachiti hanzi kusangana paindaneti hazvikusangana online unenge wangosangana nawo neatirikuya kozi nyange wasangana nawo muroad kana wakasangana naye mukombe andari kungokuchungurudza wakatosangana naye kubasa kwenyu izvo zvari kutongokunetsa. So vamwe vanogona kutodanana ipo panapa zvikatomakisa depending wekuri kudanana nemunhu akaita sei. Tikatotsva ipo panapa vanhu takatoungana kudai zvikatotsva. Esi shumi zvekudii hanzi naMavis angoverengai yangu haMavis ndlovu padaro mandlovu padaro zvekudii uri bwere muzukuru wako ogara achikutaura newe vanhu hanimbotaura newe reMavis apa muri kuuya kuti mustudio naMavis musadaro vesimbouya mustudio mumbokuona. Thanks very much. Unaona makomenti ako naMavis, unaona Grace Kuwa, thanks very much nekusapota mavideos edu ese. Kune vasati vasubscribe kandirikukurudzirai futi kuti let's subscribe pachannel pedu tiina the only Zimbabwean uncle handiti kwazukuru ndiri kutoto ndikafamba muHararewo zvinezvi ndiritongomureswa nevazukuru vangu nzi angu tikatoti ko taizviziva here kuti taakutopisawo kudaro mapisarema tiri kutopisawo tichirema handiti we are now a brand handiti a big brand ozvinezvi, a force to be reckoned with handiti kana uchida kuti zvako zvifaye, kana uchida kujoina musha wakasimba, aiwa pano paYouTube it's Saint TV. As long as uri muZimbabwe, muZimbabwean, wherever you are, Saint TV is the place to be handiti. Ndine umwe muzukuru wangu ari kuSouth Africa. So muzukuru wangu ari kuti ari kungodawo wekungodaidai zvinayi handiti. Nemuzukuru wangu ari kungodawo wekungodaidai zvinayi. Ndamirira makosi kana kuti regai tichivhara yedu stream yedu since musiri kuda. Takugadzirai live stream ikwa kumainbox kuwanda kumainbox munowanda. Ora ndinomwe muzukuru wangu ane 22 years ane 22 years ari kuGweru, anoshandirawo Gweru. So she's having a baby handiti. Musikana ane mwana wake 1 ari kudawo wakewo munhu. So kana aripo anenge achimuda munhu iye unouya kuinbox ndokupa maphotos ndipo wako tobva takutsvetsvanisai handiti tobva takunyenganisai mobva matsvetsvana mudana nemi zveizvoita handiti. Also ndine muzukuru wangu futi ari kuSouth Africa. Aripiko muzukuru wangu? Mukomana ane 25 years anovalavula Chichangani. Muchangani anovalavula Chichangani zvake but ari muZimbabwean. Anoziva kuti muZimbabwe tine machangani. Ari kutsvagawo munhu wake. Kana varipo vasikana vane ma20 kusvika pa24 25 vanomuda munondibata. Haana problem chero nemwana 1 anogona
angiroita kumupinda handiti okay hana Darlington Vincent handiti hana Darlington hanzi angomurisa ndiri kuda 1 ane 19 years and below iwe 19 years and below daupere une makore mangani wewe Darlington une makore mangani Darlington ungakuisa link ekupeisira zvikuru close wamboona vanhu vanga varipo apa mazoenda kuti kana vanga varipo mazoenda ndamirira makozi onii ndamirira makozi ndamirira ndino mustudio ndadropa link drop the link ndadropa link ana achi machanga nahani vaita sei vanake vasavambomhanya nemusangano vakulabo namina nemuchangano so usvila kuri namina futi uvula kuri mbiri mahwana haifoni machangano vanaro rurhani vanalo lutano ndamirira or we call it a day but mingine araita So thank you very much for coming through. Thank you for coming through. Phone number, makozi WhatsApp munondiregerawo zvikuru pamaitona inogona kunonokaupinda handiti WhatsApp inogona kunonokaupinda phone number dzeWhatsApp pamakozi 24 panhamba dzinotevera makozi 24 panhamba dzichikana panhamba dzekudzidzo saundi yakanyanyadzira saundi yakanyanyadzira ndo munogona kutibata apo ndinofara zvikuru. Thank you very much nekuti mese mune vanhu venyu handiti thank you so much nekuva nevanhu venyu. Thank you very much vazukuru. Dananai, advice yangu ndeyekuti dananai muri kudzimba dzenyu ikoko handiti mudanane muitane zvakanaka mubatane zvakanaka umwe kana arumba kwawo umwe arumba kwawo muite kuti rudo rwupise rubhebhe. If you want to advertise paSaint TV you are free also bata panhamba dzepascreen tobva tataurirana tobva taadvertiserana zvanoziva kuti advertiserana so panhamba pakuti mese mune vanhu venyu program takataita vanhu vanoda kuti vadanane. Thank you very much. Maratidza kuti mune vanhu venyu so Sarura Wako Kadeya haisisiri necessary handiti Sarura Wako Kadeya haisisiri necessary. I think tamboemira kuita kuita program so yekutesa mudzimwe tamboemira since vanhu vane vanhu vavo vana reginamutero vanhu vazokunhu ngavasasasina mudzidzo sekuru because vanhu ngavaregekuita kunambara maoko please aiwa vanhu vari kutorarama nacho muzvikuru ndosaka uri kuvaona vari kutoti havasikana hana basa anoti bhebha anonetsa saka hana kana dhiri because ari kuziva zvake zvakarongeka izvozvi chitoita shoka akatozvivandira akatonyangira ari wega ariri haungamugone munhu iyeye plus hanzi chimandira maoko chinouraya brain ukangoona munhu atitanga kachinenge chakunetsa kuti asii. So okay, thank you very much for all your advice kana maadvice kana muchida kuti tiuyewo kana mune zvimapatipati enyu ndokamboatenda roora dzemazuva anaya kune vada vatinvita kuti tiuye paroora vachiita zveroora
Tinouya veSaint TV. So if you invite us, we will be there. So this is our number. Kune vambotifonera vachida kutifonera, you can call us there. Tobva taita skiri zvamune muchida kuti tiite. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Chibva tati much love.